Hello people, how are you? May the good Lord bless you. I hope I find you makadi kwa moriko konyashadzwanzwe mwari wakuchengetei. Good morning to you. I want to share a short text with you this morning from the book of Jonah. Ukatarisa ukaverenga nyaya ya Jonah uchaona kuti Jonah, the Bible note, and the Lord God commanded the fish to swallow Jonah. He was not aware kuti kumedzwa kwandaitwa ikomandi yaMwari pane kwandiri kuenda nekwandiri kuendeswa. Why? Nokuti kumedzwa ndokutopera ndokutoparara kwezvinhu. Aburitswa mubhoti rine vanhu akandwa mvura, and a fish swallowed him. So wamedzwa ari mudumbu rewe 3 days 3 nights. He is not knowing where he's going. He's in total darkness. As the Bible novhara zoti, and the Lord God commanded the fish to vomit Jonah. Chakagonekwa chaingoitwa naJonah bedzi ari musituation iyoyo kunamata kuna Mwari wake. Kune situation yaunogona kutadza kunzwisisa. Kune situation yaunogona kutadza kutonzwisisa. Kwa waitrust ndikufungidzira kuti kuri nani ndoko wakatobviswa kwacho. Imagine munhu achibuda mubhoti achikandwa mumvura obva amedzwa nehove. Haana direction yaari kuona. Haana waari kutaura naye. The environment was not okay, was not good. But he was under command yaMwari kuti agone kuendeswa ndekunosvitswa kwaanofanirwa kusvika. Ndiri kuti kudii mangwanani ano. Sometimes you find yourself in a situation yekuti you are praying and hapana chauri kuona as an answer. Wamedzwa uri musituation ine total darkness. Une nzara. Jonah ari buriwe hakuna chaidyiwa arimo. He was not fasting. He was on a forced situation. Situation inorema inorwadza yekuti chekudya chacho hapana. But guess what? God was with Jonah. Why? Nokuti Bible wrote, the Lord God commanded the fish to swallow Jonah. So there are times yekuti uri under God's covering, under God's command, but wakatomedzwa ne situation yekuti you can't even find something to eat. You are starving. Une nzara. Hauchitomboziva kuti uri kuenda kupi, uri mu total darkness. But ananga aziva kuti after 3 days kune kwaachaendeswa, kune kwaachasvika. Handiziva ndiri kutaura naye mangwanana nhasi. Bible rangu rati, and the Lord God commanded the fish to swallow Jonah. Then the Lord God commanded the fish to vomit Jonah. Jonah haasi kutaurwa naye apa kuti don't worry, uchapinda mudumbu rewewe, uchanosvika kwaunofanirwa kusvika. Haana any information ingamufadze kana kumupa hope. Ari mu total darkness, amedzwa, but ari mu direction yekwaanofanirwa kuenda. Ende Mwari vamubvisa kubva muvanhu aenda ari mu situation yandingati ari lonely. Ari kusuffer not loneliness, hunger, but ari under God's command. Handiziva ndiri kutaura naye. Zvichida situation yauri iyoyo, my friends vakatokusiya. Hakuna ari kumira newe. Unenge munhu aburitswa musystem yawakajaira yebhoti ine shamwari nehama. Ndokubva wanyudzwa mumvura. Uri mumvura imomo ndokubva wamedzwa futi wamutotal darkness. Une nzara, hauna shamwari, hauna munhu wokuchemera. But the Bible rangu rinoti Jonah prayed unto the Lord inside the belly of the fish. Ndoda kuti hama yangu tinamate mangwanani ano. Musituation iyo yauri, musituation dzatiri idzodzo, mutotal darkness, muhanga, tisingazive kuti kumberi kwakamira sei. There is God in heaven. Achakomanda that situation yaunotya yakakumedza kuti ikusvitse pakanaka paunofanirwa kusvika. You get there by God's grace. What you need to do is to always pray, seek his favor and seek his grace. In Jesus' mighty name I pray. Amen and amen. God bless you people. God bless you people. Happy to see you. Nigel Kanonge, how are you? Ignatius Mango, Tabani, Masingambi, God bless you. Bless Gwengwere, Gurundoro Tigere, Noxinjati. How are you doing? God bless you. Murise Kwese kwa Muri. I've brought this message to you people. You get there. No matter situation, I show any sign you are going somewhere. No matter vanhu vakakusiya vakakureject kwakakandwa. You'll get there. Elfas in love, how are you? God bless you. Munyaradzi Russo, how are you? Chifamba, Binango, God bless you. Florence Saunyama, Mario Shai,
Martin Mushawati, Dennis Shoko, how are you? Do Jacob Mukanya, Leoni Jackson, how are you? Simbarashe Wande, Olivia Chaora, Liberty Kadange, Rashmod Ladla, Aliston Chambati, how are you doing? God bless you. Farai Sikwechi, how are you doing? Laksena Seruka, God bless you. Andrew Manongo, Maita Pera Makadizwe Nyukuriseko, Johannesburg, God bless you. Nyasha Takaza, Winicha Wafambira, Florence Saunyama, how are you doing? T Miracles, how are you doing? God bless you. Rangachili Manzi, how are you? John J. Jairos, Olivia Chaora, Kelvin Kutema, God bless you. Farai Saine. So thank you so much, guys. Thank you so much. That the message for today, you get there. What you need to do is to always pray. Trust in him. Believe in him. You get somewhere. Situation iyo yakakumedza. Situation iyo ya usingatarisire kuti inobudika. Jonah was not aware kuti Mwari ndovaraira. Mwari ndovaraira hove kuti imumedze. Kumedzwa kuri natural. Kana munhu angokandwa mumvura mune hove dzakakura unongomedzwa. So sometimes situation yawo wakapinda inongopinda nevanhu vese vese vanhu vakawanda. But your case is different. Hauna kumedzwa kunzi uparare. But wamedzwa kuti uendeswe kwaunofanirwa kuenda. You will get there by God's grace. No matter people have rejected you, wabuda muboti mwa systems awaifungidzira nekutrusta kuti ndio ane help yako. Sa David unoti jetarisa kumakomo nokuti rubatsiro rwangu runobva kuna Jehovah. May the blessing of the Lord be upon your life this morning in Jesus. Shoko ramwari rinoti, and the Lord God commanded the fish to swallow Jonah. Munhu akakandwa mumvura mune hove dzakakura semashaki nemawhales anongomedzwa. But Jonah was not aware kuti situation yaapinda iri different than yakapindwa nevamwe nokuti izvi zvina Mwari mukati. Hove iyi haina kumudya 3 days 3 nights ari mutotal darkness asina chekudya, but he was under God's command kuti aendeswe kwaari kuenda. Sometimes nzara inogona kukunyepera, kushaya vanomira newe kunogona kukunyepera kuti Mwari vakusiya, hausisina Mwari, nyasha dzaMwari dzakutiza, but you are going somewhere. Jonah akaita 3 days asina kudya, kwete by choice, anga asiri kuita fasting, anga ari musituation yekuti chikafu hamuna, anga ari mutotal darkness, anga asina munhu wekutaura naye, anga asiri kuziva kwaari kuenda, but chaakagona kuita arimo, he was praying unto the Lord. I've come to encourage you, continue to pray. No matter situation iyo inorema, inorwadza, yakadii, isakunyepera kuti nzara, isakunyepera kuti do you know kuti breakthrough ne blessing yako haisingori enough to celebrate. There is need to celebrate, thank God and testify about it. But there is also need to pray and safeguard that blessing and favor. Chawakawaniswa na Mwari chinochengetwa muna Mwari. Chawakapiwa na Jehovah chinochengetwa neminamato. Chawakawaniswa na Mwari chinoumbiridzwa neminamato mdikani. Because Jews were after Lazarus. I don't know whom I'm talking to. But wanga wakuto celebrate wakufara. All of a sudden pane zvakutanga ngoitika. Kwa waigamuchirwa uchadiwa again. Kwa wairemekedzwa wakudzikisirwa futi. Kune vanotenda nemakuwa woti munhu wamakagamuchira mukafarira uyu ane nyaya dzakati anoita zvakati. Pawangombosimudzi wambosvika pakanaka, all of a sudden pawainzi sweetheart, you are now an enemy. Pawainzi darling, you are now an enemy. The same people vaikufarira, the same people vaiblessa upenyu wako, they are no longer there. Kwete nekuti dzimwe nguva the devil will whisper to you what it was just a season, it was a passing phase. God will bring other people. But I've also discovered nyangwe Mwari vachizounza vamwe vanhu nyangwe paine ma-seasons, but are you sure kuti chinhu chichiri seasonal kana there is an attack over your life?
but the devil akupa a comfort zone and an understanding yekuti no, it's just a phase. Pane zvichazoitika futi pamberi. Inzwa mudikani wangu. They plot again. Vakaronga kuda kuuraya Lazaro. Vakaronga kuda kumuuraya. Vanomuurayirei. Breakthrough testimony iyo result kumutswa kwake ikoko uchapupu. So they are after the miracle. They are after the blessing. Wanamata kuti Mwari ndipei mwana wanaye. They are after that child. Wanamata Mwari ndipei chekufambisa ndive nemotokari yapo. The accidents are following you. Usina pekugara waneta kurodya Mwari akupa stand wavaka. They are after that house. Yesu hakuna arikuya chimuti Jesus rise. Iye ndiye wakajigara shoko rikumuka kwake asataenda pamuchinjikwa asataenda muguwa. Murume ari kuguwa avaudza kuti sezvaakakutaurirai. Like what he used to say. So ndoda kuti develop a culture yekutaura zviri positive. Develop a culture yekutaura zviri positive concerning your life. In the midst of challenge, in the midst of trouble. Learn to speak a prophetic word. Rinoti andingafi asindichararama kuti ndigopupura kunaka nekugona kwaMwari. I will not die but I will live to proclaim the goodness of the Lord. I'm not the tail, I am the head. I'm wonderfully and fearfully made. I am a child of God. Mwari une mufungo wakanaka pamusoro peupenyu hwangu. Nyasha dzavo dzinondirwira nekundichengeta. Kurunga kwese kwawakaipa hakuna simba. Ndiri mwana waMwari unochengetwa nenyasha nerudo rwaMwari. Jesu hakuna akayaguwa rake akamuti Jesus, come out Jesus rise. Akataura a prophetic word iye pachake. So vanhu vakasataura zvakanaka zviri positive pamusoro pelife yako. Iwewe taura zvakanaka zviri positive pamusoro peupenyu hwako. Vanhu vakataura zviri negative, vanhu vakakumoka, vanhu vakakurwisa nemashoko. Reverse those words. Make declarations concerning your relationship, concerning your marriage, concerning your business, concerning your children. Iwe pachako dyara shoko rechiprofita. Nekuti nyangwe ndikawa ndichasimudzwa nenyasha dzaMwari ndinomuka. Zviri kuramba zvisisi kuzoramba zvichiramba. Zvichabvuma nekuti nyasha dzaMwari dziri pamusoro peupenyu hwangu. Sabbath day. So kune vakataiwa zvaurikuita zviitwe izvi. Why are you killing your mates? Vana vanacomplaina kuti sei waporeswa. Vakacomplaina kuti sei watakura mates. And I need to explain. Yeah. Yes. Nokuti kuporeswa ndokwaidiwa neakura. Kutakura mates ndokwakadiwa naJesu avaporesa. So vari kupikisa vari kuti chatinoda isusu ndevanhu vanoenda kuchechi voita zvavari kuda kuitirwa naMwari. Vati vasingafanirwe kuita zvinotaura Mwari. Nokuti Jesu ndiye ati carry your mate. Murume uyu chaari kuda haisi carry your mate. Ari kuda healing. Carry your mate instruction ya healer. So vanopikisa. Vari kupikisa instruction ya healer. Inoti huya namata Mwari achakukomborera but usaite zvinotaura. Iwewe taura kuti Mwari akuitira. Yes. Vana vanopikisa sei wapora. Vakati ari kupora isi problem. But watakurira imate. Why? Because yekutakura mate yataurwa naJesu. Inodiwa murume ndiye kupora. Yekutakura mate ndoinodiwa naJesu. Saka vari kuti watakurira imate. Vari kuti iwewe kana Mwari akuitira usaitewo zvaringa ada kuti umuitire. Pora uende chete. Yeah. Saka tona tine
mazhinji yokuti kana likaparidzwa sei tageti yaakamirira yekuti libate insoro kuti namatire zvinhu zvangu zviite. Yes. Kunzwa nzara neshungu yekuti ndaakuda kuita zvaparidzwa. Anoda kuti kana vapedza kuparidza munyowano Moses zanza akaburuka mgomona chitendera atari vachiimba vachinamata Mwari asiri kwete kusanamata vachinamata Mwari asiri. Imagine God anogadzirwa vanhu vari kuda zvichop chop and imagine God iyeyo ako ndakambosangana naye mazuva anoshanda kuindustry 2005 taba dhiziri kubasa nyaya yakunesa mwangu ndokubva ndichamari hande kumaprofita ini ndikati toenda sei kumaprofita maprofita ndiamwari kai Mwari anoti musaba tikatoenda kuzvatowesi tikanzaiwo maprofita acho ari bot nokunda anoti ndiwo Mwari kauti anzonza kuti ndiye Mwari wedu wati kutaka ndianodiwa nematsotsi anopa kundiso baba akapesangana naye ende taendeko kuti kanopfugama so zikanzi varandarume nyaya matofambira aita zvakanaka pano zvinopera kwete kuti kuba kunopera nyaya yacho ndio inopera makabauda unyanzoona kuti uyu ndiye Mwari ari kutsvagwa mazuva ano. Emergency God tikapiwa kundiso yedu no problem yarume ivava havakupe Jesu vanokupa kundiso ende ukakunda hauchatsvaga Jesu ka oza kundiso isina Jesu mukati inonakidza vana vadiki aizvo kukupa kundiso unogona tokufarira dhani kuti ugamukire Jesu sashe uye muponesi kwanza unofanira kudzidzira kuparidza ngatipe ngatiyambutse. Takaendako tikapiwa kundiso taba Emergency God Mwari wechop chop anosotera vakomana zvinhu zvavo. The kind of prophecy iri kuitwa naEzekiel haisi yekutaura kuti mabhonzo imimi zvakazooma kusvika apa nditete ndambuya makazoroiwa nhinga akazodai. Haana any report or history or any negative prophecy ari kutaura pamusoro apa, but chaari kungoda kutaura chete ari kutaura the mind of God upon the dry bones. Kune kuprofita kuri in levels and dimensions, but this kind of prophecy, it's an open room for anyone in this building to exercise it. This kind of prophecy ndeye kungotaura the mind of God upon every situation. And this is situation yako, but pane kuti utsvage kuti zvakakonzerwa nani zvikabva kupi vakazodii, there is another level of prophecy yekuti you speak upon that marriage, we speak upon that zvisinei kuti zvaoma kusvika apa unoda kutsvaga kumapostori vanoti kupiwa tsanangudzo. Tsanangudzo haisi solution. Kucreata tuhasha kuzoti ndakaroiwa naambuya. And you know, zvinopa blockage ku solution. Kazhinji ukaona une tsanangudzo haugone kuwana solution nechikonzero chekuti panenge pacreatwa bitterness in you. So pese pane bitterness and unforgiveness, the spirit of the Lord haigone kuflowa. So imagine waudzwa kuti for 10 years une problem in nditete vako. Chaapo ndechekuti even uchida kuita overcome, but uneka mind kekuti ndinofanira kufighta back. So Ezekiel ndekuti vanhu vanosvika pakufa chakaminister kuvanhu ichallenge yakatapo. Why? Nokuti challenge yamubata nyoka painofa vanhu vanhu vanochinja mafungiro from Medara to God. Vakatanga vachiti imhondi munhu imhondi fully he was before. Saka pane tsika yekuti zvekudhara zvinongotevera muso pomuyendi pamauta usakuzotwaizivana vanhu vakava kuti izemedhara vane kuti zetifi kurava kuti pane mweya unongoudza vanhu so kuti akuchena hake bhatikani kapambi upane zvinongotevera so vanetomotututu raudzwa nani mishasha yairova vanhu yaiponda vanhu vanonamata nyoka paruoko rwapo yadaita kuti vanhu vamauta vatange kuprofita. Izemedhara maudzwa nani kurava kuti
vanhu vane tsika yekutambira kuhistory yako stand. Vanhu vane tsika yekutambira kune zvawakapurana nazvo. Zvanzi vakaramba vakatarisira. They were waiting for him to fall down. Kune vanhu vane tarisiro mulife yezvinhu zviri negative muupenyu hwako. Izvo tinyange kuchechutuya but vane zvavari kutotarisa kuti ngaende hake but tozviziva haana kufunda hakuna chaanoachiva. Ngaende hake haana hama hakuna munhu anomufarira. Uchechi ngaende hake but chandinoziva kana wauya kuna Mwari ane nyasha you will carry favor. Ichaita kuti vanhu vepaislands vaziva kuti dzimwe nyoka dziuraye dzinotourawa. They showed us kindness. Vakatiratidza rudo. Ndakati chiri dangerous muupenyu rudo. Nekuda kwatinoita rudo rwakaoma. Ruvengo munhu anokuenga we can prepare over defensive. Anokuda anokukuvadza wakadzikama. Rudo ruri very dangerous. Ndakati vafana vangu apa. Ndakati generation yedu iripa tight. Wozoka kuda musikana wakamoti I love you. Akangoti I love you too. Wane chikwereti. Watone mai yake, watone manews, watone ndise. Ari generation. I love you too. Wane mai yake. Uchaona mangwana wako kwa birthday. Asikuti zvakaipa ndinongoti zvikwereti. Kungonzi I love you too. Watoka mawani. Rudo rwakaoma. Izvo zvikaedzekeka uinako wakabiwa. Eka akabuda akuda manews. Sasa tunafundisha hata kunamatirwa. Nokuti ukaona mchiparidza so, unofunga kuti ndokunamata. Chipo kunamata ndozvandoita, kwete zvandotaura. Yes. Kuparidza hakusi kunamata. Hauna kuzwere Jesu achiti ndichakutendai kwamaitira mabasa enyu. Zanani vainzaro, vari kutoti taidzinga madhimoni muzita kwete taitraya, taitodzinga. But vaidzinga vakazodzingwawo, ndoba inopona. Wonzwa nekwadzinga uzodzingwawo, vakafanana saka. Kungodzingana, unitanga kudzinga. The greatest danger to miss heaven is when we are gifted, like preachers, prophets, those are gifts. What the gifts of God are without repentance. Waraka kupa atokupa, a gift, but kunamata is a gift. Gift in Joka, whether we namata house. So don't put them on a power to go to my canopariza. The gift is in him. Jonah Moribel, and in Aruna. I can't buy someone in Nifa, which I said, but the kids were here better with the Notakuta. Peter, I need a Ashana money. Water. That is what I'm saying now. Jonah was so bitter. Yet he's preached a great message to people. Beware. Gift, Nekuna matters, Nakasiana. Muchinamater of Fundis. I said, I would want one man of God. Relationship. Chinuchili hit. How long was I want to pass away? Say, Kana. What was Shagada? Yonto Zoshama, I would send I comment on my passage. Yet my basa, Avataura. Yeah, Jesus. Can I continue for this statement? Just Kanamunai native. I'm sorry, Chitema. And in some way, pan a problem. Cha manifesta I pain headache. Ukanotenga makafino kana mamuoma pain killer. Ausukura pachirwere uri kunyaradza marwadzo. Saka uchiona mapain killer ese vanotonyora kuseri kuti usatore more than 10 days usina kuona chiremba. Kuti mapain killer anokusustain kuti uraise mari yadoctor. Chaanoita kubvisa pain, not the problem. So the problem you are facing today, to reach a pain killer, a prophet who pray for me. Because the real truth is not the root of the problem. Kusach kamari, bika kunamatira muyeri mauri inoenda.
But zvanzi ine tsika yekudzoka mayakadzingwa. As long usingatye Mwari yauri kuti deliverance refreshment. Saka unobuda demon every Sunday. But Sunday yacho rinenge radzingwa pa next Sunday rerimo. Aridzokere kuna akaridzinga. Rinodzokera marakadzingwa. Kuti marakadzingwa mukashaiwa Kristu. Yauri kuitwa isi deliverance refreshment. Saka uchiona paadvent yekuti mufundisane pawo anotanga newe. Andozada hapana zvauri kuita. Uri kupinda chechi. Kada izvozvo hadi deliverance hadi kunzi out. Latest dimension ye deliverance hakusi kudzingwa kwechinhu. Kupinda kwechinhu. Deliverance hombe kupinda kwechinhu kwete kudzingwa kwechinhu. Izvire kuti independence ani. So demo rawira mvura, he began to cry. Dai Elisha anga asipo, murume uyu waigona kungokumbira vamwe vake kuti guys kana mapedza kutema ndibatsireiwo nedemo nditemewo. But because there is the man of God around, he was present. Wakaziva kuti I need a miracle in this matter. I need to recover my own exit. Say wada recover demo rake instead of borrowing. He's tired of borrowing. Why? Nekuda kokuti paachema achiti, oh my Lord, he cried out. It was borrowed. Demo rawira mumvura ndere kukumbira. Saka kuti achiti aiwa hazvina basa rawira mvura haritoreke rega nechikumbira vamwe vari kutema. It seems this guy is tired of borrowing. Pane zvaunofanirwa kuneta nazvo muupenyu zvaunofanirwa kuti ukapfugama kuti Father, I need a miracle in this matter. I'm tired of borrowing. I am tired in this area. I am tired in this matter. Lord God, I pray for a miracle to happen in my life. Kusvika paunoona kuti aiwa ndinonamata Mwari mupenyu, iyi nyaya ndaneta nayo iyi. Handingarambe ndiri wokukwereta matemo. Ndakwereta demo rawira mvura, ndokwereta futi demo kuti nditeme huni. As long the prophet is around, the borrowing must stop. Pane zvinofanirwa kumira. Pane zvaunoona kuti izvi ndaneta izvi. Pane zvaunoona kuti izvi aiwa zvazonyanya izvi. I worship a living God. This must stop. I cannot continue borrowing. Handingarambe ndiri wokukumbira. Fadzo yati out of sweat you eat bread. Yet people, they are now sweating and they cannot find bread to eat. Kune wokuti akashanda habhadharwe. So haisi nyaya yekuti awane pekushanda. But inyaya yekuti mukushanda kwake awanirwe nyasha. Ziya rake ngariite seropa raKristu rinotaura chipenyu. Makatabo shabaligadaya. Pane nguva yekuti munhu kushanda ari kushanda, asa hakuna chiri kubuda muupenyu wake. So it's no longer eating bread out of sweat. But pane nyaya yekuti there must be blood. Ropa raJesu rinotaura zviri nani pamusoro peziya rako. Iye Jesu arimo muGetsemani, ziya rakaerera seropa. Nekuti ziya rekutanga raAdhamu raimupa chingwa, wakaipa wakasvika pakurwa neziya in the physical. Jesu paari kuuya ari kusweta ziya seropa. That's the revelation yekuti sweat is not enough unless you carry grace upon your life. Nokuti chichaitika ndechekuti hasi wese akauya kuchaitika ari kuwana chingwa chacho kana breakthrough yacho. Saka vasina breakthrough toti kudii kwavari kana vese vakaita breakthrough kwasina. Nokuti to build a church it's easy, but to build people in the church it's not easy. Amaona kuti inzwa. Kuvaka church kuri easy. Kuvaka vanhu muchechi kwakaoma. Nokuti unoziva kuti wanopiwa maiki achipupura muchechi haipiwe munhu wese wese. Inopiwa vanhu vane matestimony. Vachiri mutesti havatenderwa. Unoti wese ari muchechi zviri kufamba. Ukanzwa achipupura ndova nezviri kufamba. Vakapiwa mumwe nezvisiri kufamba unovhunduka kuti iye achipinda pano kuti 10 years ndiri pano handishande. Oili ndakatenga ndikazora ndisandapinda. Mastika akapiwa maiki type iyeyo munobuda. Saka kuchengeta church tinotsvaga vane zviri kufamba. But kuchengeta vanhu vane zvisiri kufamba
kuwaudza kutendeka nekururama kwaMwari. Nokuti tine vanhu vakuti nyange vachinamata things are not okay. Let's be real. Tine vanhu vari kurwara vari muchechi tichiparidza Mwari anoporesa. Toti kudii kwavari vanhu kuswera tichivaaccusa kuti you don't have faith. Tine vanhu vatiri kuaccusa you don't have faith. Vanhu vapora sei pano panopora vanhu. There must be a time yekuti munhu kana ari musituation yake even asati awana breakthrough anofanira kuva nerelationship naMwari despite challenges. Nhamo yataita ndeyekuti munhu wese akauya ari kuda breakthrough. Saka the more breakthrough painodelaya the more you change church than growing. Haukure muchinja chechi. Pazvakakunetsa una kutsvaka Mwari wakachinja chechi. Why you are still a baby? Pauri kuenda ikoko kune vamwe vane zvisiri kufamba vachionera futi ikoko. Asa uzvizive. Chechi imwe neimwe ine vanhu vayo vane zvisiri kufamba. Kana unonzwa pastor wati tiri kwauya pa. Ukatsvaka era pamunhu haushaye. Tsvaka kururama muna Mwari uchakuwana. Ukatsvaka mhosva pavanhu haushaye. Ukatsvaka kururama uchakuwana kuna Jesu. Vhangeri ndiJesu kwete bishop. Ukatsvaka mhosva pamunhu haushaye. Saka achinzi munhu bishop but yangu life inenge yakatukwa. Chiwa mfundisi ndodii because ndaseka magaya but yangu life haisi kuchinja. It's high time you must seek the truth that can empower your life than entertainment. My era is not gospel at all. Ndinasana pinda denga dato zolopinda uko. Saka nyaya dzangu lofora kangwara rinokopa munhu akamakisa bhuku. Parume kana tisatamakirwa so idanger. Tinonyura takawanda. Somebody's error is not a gospel. Zviziviso. Paringakarwa mukadzi ibafa agone kuparidza zviziviso. Vhangeri ndiJesu anochinja upenyu hwako. Hwako unopisa tsitsi unoda Mwari. Wanoita kusainini, you still need God and grace to change your family. Nzara nenyota iri mauri ngaive yekuti Mwari ndigadzirisei. Chinokonzera kuwanikwa kwako. Pese panouya chinokonzera respect kuremekedzwa kwako, the devil will not fold hands. Ndabotaura ndikati, life does not give you what you deserve. It gives you what you fight for. Paulo achibata anoti atirwe nenyama neropa kureva kuti tiri varwi asi tinorwa nemweya iri muchadenga. So to engage in spiritual battle, you must have knowledge concerning spiritual things or the art of fighting in the spiritual. Bandauya kuzongokupa tip kuzongokuratidza kuti you must keep on doing what you are doing. Nekuda kwekuti chamboita kuti vanhu vakumukire, vakuvenge, vasafare, vasagamuchire zvauri kuita, vachitokufighta at that level. It means spiritually kune impact yaitika yekuti vakasakunyararidza nekukutuka nekukutsondora unoramba uchikontinya. Sei Faro achiti mwanakomana wese aberekwa, a male child in Egypt, urayai. Spiritually ari kutoona vanhu vachibuda. Because vakatobuda nekuda kwa Moses anga aberekwa. So kana zvichikonzera kubudirira kwako kubuda muslavery, zvichikonzera kubuda kwako mudambudziko, wakaipa unozvisensa in the spirit over haisa a decree yekuti mwanakomana wese ngaurawo. People of God, hear me very well. Kana zvaunoita zvisina basa, zvisingakupe kubudirira, zvisinei neimpact muupenyu, why are they fighting you? Nokuti the best way yekukufighta kana uchiita zvinhu zvisina basa kukuregedza uchiita, because you'll be wasting time and hauna chaunoachieve. Zvinongovharana zvega kuti hapana chinobuda muupenyu. But ukaona vaakutaura, ukangoona vaakutaura, iti Mwari ndisimbisei ndiregere kuneta. Nyangwe vakataura zvavanotaura, nyangwe vakataura zviri negative, Mwari ndipeiwo simba ndiregere kuneta kuita zvamakandidanira nezvamakanditumira. My prayer in your prayer. Don't really intercede.
intercessor kumukweni. Shida ndama ya kuchema ni vana wao. Ndama ya kuchema na mume wao. Vana walikuwa wabereka wangu waziwe mwari. Wabereka kuti vana wangu dai waziwe mwari. Unyama ya unuzi wa yeso mwari. Makuti maenza kutaura naye mukansela kumbatsira. Ashisi kushanga. Amaya atakete kutachake Jesu. Nyaya ya beyond counseling. Ya kuda deliverance. And I'm not delivering the Christ. So I want us to pray. Intercede on behalf of your family. Let's pray. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace and your favor. Baba, I stand on the gap, I stand on the gap. Deliver my people, Lord. Baba, ninakunamata shokorenu gari babate. Balari koko Jehova. Shokorenu gari babate. Balari koko Jehova. Shokorenu gari babate bakusiwe. Nyashangati nururwe. Nyashangati nururwe. Baba, lakabatwa ngenshima. Matimoda anonetsa matsinza. Matimoda anonetsa muriye kwako. Ngenshima. Isitade chakanaka. Mwanano yanga. Warume ngabasiwe mwari. Anamai ngabasiwe mwari. Nilikunamata nekutawenosha. Musitara Jesu Kristo Nazareth. Mika. John 3:15. For God so loved the world, He gave His only begotten Son. Chirikunzi world. Munu wese akadiwa na mwari. Auna mata kuti mwari akude. Unaweza kuzona mata nokuti anokuda. Atina mate kuti mwari atide. Tona mata mwari akatotida. John 3:15. For God so loved the world, He gave His only begotten Son. That is foundation ya Christ. Kuzima kuti ndodiwa. Aive pakuti pamunikaita zvakata chandida. Wakatodiwa uri wrong. Pawakadiwa waitunzi nyika kwete mtendi. Haana kukuda nokuti pane zvawakagona. Akakuda nokuti ada kukugonesa. Akatida. Saka munhu wazhinji wati tikanamata so. Pamwe Mwari angatide. Unotodiwa saka chifanirwa kunamata. Haunamate kuti Mwari akude. Foundation you sometimes wapaketa problem. Usamu achidai Mwari apindira. Akakudza kuti akaenda ndiani. Namo inoparidza, problem inoparidza. But inoparidza chokwadi shoko la Mwari rinoti kuti I will neither leave you nor forsake you. I respect Murumanonzi Peter, Mark chapter 3. He was broke to a level kuti akazvikurisa pachena. Silver nendarama handina, but such as I have. Brother, I nyanga pasina cash, Jesu aripo. Iwe manje ukashaya mari, dai Mwari vapindira muupenyu hwangu. Mari akakudza kuti kana ndisipo Mwari aenda. Peter, he was conscious of the presence of Christ. Kusvika palevel yokuti he was in crisis. He was broke, but he was all that sure kuti Jesu ndinaye. Silver nendarama handina, but Kristu andinaye. Kuti Mari isakunyepera tikana isipo Mwari akaenda. Jesu noti, it is written also, kana kuti again, do not put the Lord your God to the test. Oh, scripture pachayo haina kukwana kusvika yawana inoipupurira. Scripture iri one ukafamba nayo unoita error kusvika wanzwa kuti imwe yacho ine chekuita neiyoyo inoti kudii. Kureva kuti iniriko zveshua Psalms 91:11. But Jesu paazopindura neimwe ari kuti kana wakambonzwa zvakataura Mwari unofanirwa kuramba uchinzwa zvinotaura Mwari. Ndosaka chirungu chichiti faith comes by hearing. Hazvireva kuti kutenda kunouya nekunzwa. Inzwa English. Hearing hazvireve kunzwa, zvinoreva kuramba uchinzwa. Nandiri dofo but ndopanzwa. Apa hombondivhara. Faith comes by hearing. Hearing is a continuous tense. It's a continuous tense, hearing. Saka shone kama limited kati kutenda kunouya nekunzwa. Yaifanirwa kuti kutenda kunouya nekuramba uchinzwa.
So chakapa devil kuti agadzire temptation inyaya yekuti akanzwa sei asiri kuramba achinzwa haana relationship. Jesu wakanzwa anoramba achinzwa nokuti mwana waMwari. Satani akanzwa nokuti aimbova ikoko asisiriko aziva kuti nhasi pari kutaurwei, but akambonzwa kuti kwakataurwei. Revelation iri progressive. Saka uchaona kuti pane kumwe kunamata kwekuti ndo zvatofunga ndo zvatoronga, kogoita kunamata kwekuti taakuziva mafungiro ake neurongwa hwake. There are two kinds of levels pakunamata Mwari. Tine vanhu vanogona kugara pasi kuti tofana kunamata Mwari akanaka kana vodi. People they can plan. But kunamata kuri correct kuziva the mind of God ya Mwari wacho anoda kunamatwa. Nokuti pamwe pacho kunonzi kumunamata kuita singadiwe nevanhu but zvinodiwa naiye. Abrahamu kudzinga kwaari kuita mwana pamba hakusi kumaka. Bhaibheri rabuda pachena kuti anomuda. Kudzinga kwaari kuita Ishmael ndokunamata kwacho. He is obeying the voice of God. But my next door akada kumujaja is not a right man. Wepa next door akanzwa kuti mudhara uya azodzinga mukadzi uye ende amudzinga zvese nemwana wacho. Onzo okay vaida kumushandisa. Vazozoona kuti vaane mwana wavo naSara vari kuabuse munhu. Mudhara uya ane hutsinye ari kuita abuse. Yet he was obeying the voice of God. Which means kunamata kurimo obedience ku voice ra Mwari sometimes attract. Vanhu vanokomberera maoko. Nokuti sometimes vari natural, very correct kuti waabuser, but very wrong nokuti you are following the mind of God. Yes. Usatarisire maneighbors aAbraham kuti waita pomudhara waidzinga small house awatendeka marriage yako vanoti akona kuita utsinye kudaro. Udati mukadzi aende kupi chingwa nemvura unodzungaira ari mugwenga inda une utsinye. Vaigona kumujaja kudaro, but he was obeying the voice of God. So obeying the voice of God, you don't attract support always. Nokuti vanhu varoda kuti vakusupport havana kunzwawo the voice of God. Vanhu vasinganzwe Mwari waunonzwa usavatarisire kuita zvaunoita. Vanhu vasingazive zvaunoziva usavatarisire kuita zvaunoita. Nokuti havazive chauri kuzviitira newauri kuzviitira. Kupinda chechi kuri right, but kupindwa nechechi hakusi right. Nokuti anofanirwa kukupinda ndiKristu nyange uchipinda chechi. Saka uchiona kuti iyo ikakupinda ukasangana nevanhu vanotaura Kristu unenge une mubvunzo kuti bhati muchibata muri kupi. Kureva kuti une zvimwe zvaunotadza kugamuchira kwete nekuti haisi pfungwa yaMwari, but munhu ari kutaura pfungwa yaMwari muJudha, iwe uri muSamaria, mune tradition yenyu yekuti Anglican neApostolic hazviwirirani. Ndichidaro so iriko tradition yatakarerwa nayo kuti Roma haisi serious. Pana kambozvinzwawo kuti dzimwe dzese dzinotry but Roma haisi serious. Those are traditions and sayings of men. Hakuna scripture yakataura against Anglican, but tine machurch akatirera akatiudza against Anglican. Hakuna scripture inotaura against Methodist, but our own mentality and thinking takarerwa ma systems against Methodist, not God, systems of men. Beware of many systems that are not in line with the mind of God. That's why Jesus Egypt, the first job akapinda mu Egypt, he was a gardener, not a king. Anakurota chidzura maunyenzi, akarota ari chef, but the way ku chef wake Mwari vakamutendera kuita gardener for a while. There are times yekuti uri God today, but you are not God for tomorrow. In the system we are guarding, no mune privilege yekuenda mu destiny. So at any level, fear God. Yes. Usa abuse a level ya uri. Andezvemanga baba kandoita sei? Imwe promotion yandakawana kumwe kwandakazomboshanda ndeyekuti hakuna kuti dainyanyogona basa, ndaitumika. Vamwe vainzi vakanzi namanager mhanya unotengera komba aitsika-tsika zvaingoonekwa kuti ane mamudzi asoda kuenda. Ini ndikatumwa ndaimhanya ndikasvika ndapedzera ndaane mbiri kuti kanosenzeswa. But pakazoita rise promotion koko iyoyo
yakandisvitseko usadhiririko problem yako unoda mapepa zvimwe zvacho hazvisi mapepa time and chance are given to all ukaenda kupoliteo vanhu vari mudaini rimwe chete so avaita bhizinesi rimwe chete pacharamba anoimba pachiyangwa nemabhizinesi uyu ndewecricket baba kusaidhi kwenyu munonojoina vamwe excela muzvinhu zvako time and chance are given to all toda kurumura vanhu kubva pamweya wekuvhima. Don't believe in your own strength, trust in his grace. It's good to work hard, but the best is to work hard in him. Kushanda nesimba wakaresta munyasha dzake. Nokuti pane kushanda nesimba otarisira simba rako, simba racho rokudisappointa futi. MuEgypt vanhu vakasvika pakutrasta mari dzavo, chibage chapera vakanotenga chibage, mari ndokubva yapera, nzara isati yapera. Ndokubva vatrasta mombe, ndokubva vaita barter exchange, mombe ndokubva dzapera, nzara ikaramba iripo. Ndokubva vazoenda kuna Joseph, vakati mukuru hatidi kunyepa, zvese zvapera. Usapari pekuti zvese zvaunotrasta zvino pazvinopera, situation yako isati yaita mushi. Ndokubva vakaparidza vhangeri rekuti titenge, tive part of you, kuti utipe mbeu. Vanhu havaimbotenga chibage, chibage chimwe chete ichocho vane revelation yekuti tinogona kuchipa zita rekuti mbeu, tikatodyarawo tikararama. Unoziva here kuti sometimes chinhu chawakapiwa naMwari chachisiri chibage, henga iri mbeu, but waikontrolwa nehanga more than knowledge.